Tete makasimba here, ndauyawo nenyaya yangu yekuromba kwandakaita zvendofa kuZambia zvikandiitisa mari mazuva ano. But now twakutondipa depression chaiyo, handichina mufaro nezvinhu izvi, to the point yekuti zimachoni rangu randakazendemura handichavatamo, zvakutonditerroriza day and night. Instead yekuti ndienjoy pfuma yangu, ndiri kushungurudzwa zvakanyanya netwakomana utu sekuti twakudhimanda vakadzi. Mukadzi wandainge ndinaye akanditiza, saka ndomuwanepi. Ndiri murume ane makore 40, handidi zvangu kuti I was inspired by Ningi or Ningi kurumba. Kwete, kumba kwedu kwandinobva, I come from a Christian home, kwataikurudzirwa kuenda kuchurch every day. Mai vangu vaisaseka panyaya dzekunamata idzi. Zvekuromba izvi zvaiva zvemusoro wangu. Family yangu payazviita discover, vakabva vandiita disown, kuita kundifuratira vachiti havadyi zvinhu zveropa zvisina kubudirwa siya. Vanongoti havadyi zvinhu zveropa, handina kana munhu andainge ndambouraya zvangu pafair tete. So tete, ndaita business rangu rekuhodha macosmetics kuZambia. Nditori neloyal base remakastoma. Ndaitova ne-average lifestyle tete zvichitofamba. Nhamo yangu yepashuwa tete yakazotanga pakauya COVID paye. Njunga dzakarema. Munoziva kana wangu wajaira hustling tete. Hustling iya yongofuma yakaitwa stop. Unopakaura tete. Apa tisu vaya who live in the moment, no saving, no what. Munoziva kuwa tete mumbanana with a great thand. Kudona kuti dizvi nemutsindo. Apa border rakavharwa. No one goes out, nobody comes in. Saka pandaihodha staff rangu, ndakawirira neumwe mudhara aidrive matrucks anoenda kuDRC. Ndiye aipota achinditakurira staff yangu at a discounted price. Sekuti kutransporta nebus kwaisa make sense sometimes, inenge iri half. Saka pakanetsa zvinhu, ndakabata mudhara wangu uya akanditi aiona special pass yekufamba nguva yeCovid, sokuti aitakura mafresh produce. Saka ndakakumbira kuti andiite smuggle ndinozoona kutamba kana ndasvika paground kuZambia. Chete ndakajutigwa mapepa, ndikaita senge ndiri assistant driver nemafake ID, zvikatofamba mushe. Ndakasvika muZambia muye, wanikwa hai, makatosunga wese tete. Apa mudhara wangu wemagonyeti aita stuck kuDRC, achingosvika kwabva kwaita mafloods yokuti mota dzaisafamba vanga vakamira kuti nzizi nemadhemu zvimboserera. Ndikadii paya, ndakungoita senge homeless person, mari yokushandisa yapera paya. What kind manje? Ndakangotanga kungombeya ini ndichingoti ndiwane sadza. Ndakambozama kutengesa foni ndichiti ndiwane kubatsirika tete, asi vanhu vanga vasina mari yemaluxuries asi echikafu. Ndizvo zvakazoita ndibate tete. Ndaizama kurarama in a difficult time, where still ne-desperation. Ndipo pandakazosanganiswa nasekuru Mwale, vakandipa ma-small boys anondiitira basa rema-small boys iri raive rekunoba, kwete kubira ma-street vendors tete bodo, asi kupinda muzvitoro zvikuru nemabhengi makuru tete, kovaita losei, hanti they are insured. Mudhara wangu wekuenda kuDRC akazondifondera vakudzoka, handina kumuudza nezvekadhiu kangu ako. Akakanga kari kangu by itself, zvimwe zvinoda kuti munhu atoyo hana, airove nebapo regwai. Saka ndakangoti ndikatakurawo a few cosmetics. Ndakasvika ndikaita setup yandainge ndaudzwa nasekuru Mwale. Tete, ndakatanga kuita mari munongonzwa imi. Vakomana vaibata basa, vachindigira mari nemaproducts avanenge vavhomora kumaretailer mahombe kuti ndiite the perfect disguise. Ndakabva ndavhura kashopu kekuvharavhara vanhu. Ndakatenga motikari dzine mutupo, ndikavaka mansion paHarare apo. Zvese zvainge zvakaringana. Leo kama vakandikurudzira kuti ndiroore ndisikana sezvo mari yaiva mavhu namarara kuwanda, wotya kuti ndaizoita zvirwere zvenyika. Ndakaroora mukadzi wangu zvakanaka tete, asi moyo wangu waisava paHari. Zvaingwa zvekunyaradza ma-nagging relatives. Ana boys vakatanga kudhimanda kuti vainge vandishandira nguva refu, vainge vandiitisa mari kwenguva, vainge voda muvaraidzi. Tete, isu mumhuri medu vainge vane boys dzoga, pasina hanzvadzi, so ndanga ndisina option. Ndakaita sacrifice mudzimai wangu. Mudzimai wangu anga oitwa mudzimai netu boys twangu. Pakauya varamu, my young sisters emudzimai wangu, vaiitwawo vakadzi nema-small boys. Handiti imi vanhu mukawana mukwasha nemari, handiti munenge muchingotipa varamu kuti vachengete nokuti bamukuru vane mari. Varamu tangu takakwadza zvibereko nevakomana vangu zvokuti kana vakazozvara chaiko denga rinenge rapindira. Tete, mudzimai wangu aigara akachema nechibereko plus mapundo asingaperi kunengo yakavanzika. Tete,
hameno ndiani akazongwadza mudzimai wangu. Ndakangomuka akapfeka mabegi ake akaenda. Ndipo pakatangira maproblems angu tete. Zvikomana zvakatanga kunetsa. Kundiita terrorize to the point yekuti handichavati mumba tete. Double story ine mainsult pool zvese tete. Vemhuri yangu pavakafamba vakazvibata, they want nothing to do with me. Vakandiita disown kuita cheka ukama chayo. Manje ana boys tete vari kuti havashandi kana pasina chivaraidzi tete. Izvezvi zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakanaka. Vana boys kana zvakakwidza vanombondipa mambama sokuti vane high libido. Tundofa kuti tunoputsa zvinhu nekuposhera zvinhu. Hazvinei nekuti zvabatei chirobanga tete. Paplatform penyu kana pane ari willing hake kuti ndimubhadhare aite mukadzi wana boys I'm ready. Ndiri kuofa imba ine my title deeds ine her name, the latest Range Rover ne monthly stipend ine ma 05. Kana pane anotoda tete ngawe kuinbox kwenyu aise zita mozondiudza kana zvaita. Age haina basa zvamuchose. Chero akaita munhu mukuru it's still okay. Itori emergency tete. Mumba handivati tundofa twandinetsa kuti business racho rakastika. Tete ndakutocha kuti one day vakomana ava kuti mukadzi wangu akaenda angadai ane zvakaita kuti zvinhu zvindipatukire zvitarisane neni. Good morning Zimbabwe. I hope mwarara zvakanaka and you're having a wonderful day. Ndonyaya yataona yekutangai. Mukoma vari kuti vari kudotsvaka mukadzi angaita zvindofa. Kwai ndoda kuti ndokupa mari sema title deeds ndokuzivai zveimodo yako inbox kwangu. This is not good. Hatikurudziri vanhu kuganga. Tinoti fear God and give him glory. Anditi regai tipinde munyaya inotevera. Kutanga kwangu kuda kuenda kuJoni Taiwe 4. Patakasvika kutanga kwangu kuda kuenda kuJoni Taiwe 4. Patakasvika kuBedbridge takasangana nemumwe murume aiva akabereka Sechel achiti ari kuda kujamba kuenda kuSouth. Akati anogara achienda sezvo iri nevamwe vangu kaive kekutanga takakumbira kubatana naye. Takayambuka Limpopo tikapinda musango. Taisaona kwaingoririma. Murume uyu akati tave pedo kusvika kuzhira yedzimota saka timbozorora zvishoma. Kwakabudikira varume vashanu musango imomo ndokutora zvose zvimabhegi zvedu neshangu. Umwe wedu aiva akapfeka bhurugwa rakaita serechisoja. Vakamukumura akasara nechikabudura chete. Pave nemukomana wechidiki aiva atiza kwavo achiti bankuru mukoma wababa vake vanomushungurudza. Varume vaya vakarepa mwana uyu vose vari vashanu neuyo watakasangana naye kuBridge. Zvakazova pachina kuti ndeumwe wavo aiva atinyepera kuti anoziva shira. Pachikwata chedu takanziwo timurepo hapana marambiro ataita nekuti vaive vakabata zvombo zvakawanda. Varume ava vose vaitaura ndevele newatakabva naye kuBedbridge tichita nyaya tichiseka aivotaura chindevele. Patakapedza tose mukomana anga asingachapfakanyeki chindevele ndaichiwa zvishoma. Ndakamboshanda kuGwanda kumaini. Ndakawa varume vaya voti mukomana haachafemi afa. Ropa raive razara. Akatsemugwa kumashure kwose. Maziso ake aive avharika. Pavakamudhunza vakanomufutsira nejecha nematavi emuti. Panguva yavaimufutsira vaviri vamwe vaive vakatirinda. Takawa pfuti yakaridzwa tose tikatiza. Ini nevamwe vangu patakasvika kumusha hatina kutaura kuti tisu takaenda nemukomana takanyarara. Makore akafamba. Vamwe vangu vaviri, one wavo akadonherwa nedombo rikamutsikirira kubotereka kwaive aida kunokurukosa. Umwe akapfigwa nenyoka kumeso haachaona asi mupenyu. Ndakatanga dziri hope ndichirota mukomana wegore riya asi nekufamba kwenguva ndakatanga kumuona. Pandakanoudza uya shamwari yangu bofu akanditi hakuna zvakadaro. Poko chinoonekwa newe mweya chete. Zvakare hakuna munhu anopfuka. Zvakare hapana munhu anopfuka. Kwapera makore akawanda tatochembera. Zvinhu zvakaitika tichangopedza chikoro. Handichazivi kuti ndidii nekuti hama dzake dzandaiziva kusanganisa bankuru vaiti vaimushungurudza vakafa kare. Anongopfukira ini sei? Handina mhosva ndakamanikidziwawo. Inyaya inorwisa tsitsi. Ndo zvinosangana nevanhu vazhinji vanokurosa nemumvura paya. Zvino nyaya yacho ndandisina kunyatsovisa kuti mukomana uya wavakabva naye kumba ainge atiza bangu ndiye akabatwa akabva afa. And it looks like havana kunoudza family kuti munhu afa. Saka I think vari kuona sekuti umwe uya akawigwa nedombo akafa, umwe akapfigwa. Asi haisi mhosva yavo. Handiti vose vanga vari mavictim. Vaingofanira kungonotaura kumba kuti ndizvo zvakatiwira modziruzirisa voukama kungokomekera chinhu chakanaka.
havana they didn't contribute because vose vakabarwa vakavictimiziwa. Handiti saka handifungi kuti vanofanira kuzviblema, but vanofanira kuzivisa mafamilies. Hello tete, ndiri single mother ndichizvigarira nevana vangu. Rimwe zuva takapinduka usiku, vakasenga midziyo yakakosha Yesu. Ini ndakangokura ndiri munhu anofunga kuti n'anga nemaprofita ndo vanhu vanopedza matambudziko. Saka pandakabigwa ndakaenda kun'anga ndikapiwa chimuti chaiva mugaba redhaka. Ndakanzi ndinochiisa pakakwirira ndochidaidza mbavha kuti dzidzoke nezvinhu zvangu. Ndakahozvicherechedza nguva yatofamba kuti pose pandodha shizha pachimuti chiya kumusha kwangu kunofyiwa, hama dzaparara. Pandakachitarisa ndakangoona chasara nemashizha 6 akakwanirana neni nevana vangu nomunun'una wangu watogara naye. Ndakachitora ndikachisa panze. Kuseni pandakachitarisa mashizha acho aive asvava. Ndakazwa kuti anodonha. Kuti ndimapise ndotya kuti tofa tese pamwe chete. Zuva raenda munun'una wangu kunotora mari dzavo dzake fomfu, kombe yakaputika vhiri akanoshayikira kuchipatara. Sekuru muridzi wechimuti vanonzi vakaenda kunotora mishonga kumusha kwavo, asi havasi kumbodzoka. Mashizha asara 5 iko zvino aoma ese. Ndave ndatidzosera mumba chifunga kuti achamuka oita green. Ndikambochidira mvura asi chakaramba. Saka pakati pangu nevana pane ari kuparira panguva yatakatarisana nayo. Pamwe shizha richamuka rakadonha hameno, tozviudza ani vedu wei. Ndakaurayisa hama, vana havachaendi kuchikoro. Takambobva pamba tikanogara kwevamwe madzimai venguo tsvuku. Ndaitenga zvose zvavaiti zvinodiwa panhau yacho. Ndakavapa mubhadharo wavo, vakatigari mazuva 3. Zuva rechina patakadzokera towana chisimo chadzokera kumuridzi wacho. Asi pandakavhura dho ndakaona shizha radonha. Ndo mazuva ashayika bamunini sekuru, bamunini vamai. Anyway, zvakaoma chokwadi. Saka handimoona nyaya iyi. Hanzi kubva zvandakazvarwa ndaingogara ndichingozwa kuti maprofita nemun'anga ndo vanhu vanosolva maproblems. Saka ndobva vabigwa vakanotora chimuti, vakapiwa chimuti chekuti vaudze mbavha dzavo kuti bring back my stolen things. Izvo bodo vadobatana nazvo. N'anga dzacho dzakaganga. Kosei vanhu vasingangotaurirani chokwadi vedu. Sei n'anga dzichitrika vanhu vedu vega. Handiti muri kungozvionera mega kuti kuna Jesu kuri nani. Pamacho munotofunga kuti the silence of God, but Mwari will be working something. Ndakambokudza kuti ndakambobigwa passport yangu vedu wei. Ndakabigwa passport yangu ndikasvika kumba ndikati Mwari ndikuda passport yangu. Mujoburg ndikati Mwari ndikuda passport yangu. Ndakachema zingaiti ndikati Mwari yangaba pese yanga ine mari between me and poverty ne passport, asi ndaida passport yangu. Ndikati mbavha iyoyo Mwari vainayo. Taurai nayo mbavha iyoyo, disturb that thief. Ndakazongoona ndofonegwa nemwe hama yangu. Svika iwe passport yako iri. Ndikati aiwa akabiwa svika watore passport yako. Kuti yakasvika sei kwaari handizivi. Asi there's power in the prayer. There's power in prayer. When you pray Mwari vanomuna matwedu. Kana mukabigwa regai kuenda kun'anga. Ndai kuna Jehovha. Ngatipinde munyaya inotevera. Ndiri kuzvimba dumbu semunhu ane mimba ine 9 months. Ndakanoromba tete ndiri mudzimai wechidiki, ndakaroorwa hangu nemurume ane usimbe hwekushanda. Ndakaona basa paGulf muna 2020 ndichandira umwe single mother asi yaive mbinga, ndichamuti kuziva. Ndakashanda naye zvakanaka tikasvika pakuita sema blood sisters zvekuti takatanga kumuudza nhamo dzese dzandaive nadzo. Ndakamuudza zvemurume wangu akabatikana akanditi siya murume uyu kana achidai ndikupe mari yebusiness then ndoenda newe kun'anga yakachinja life yako. Ini murume wangu ndaimuda asi pakataura kuziva nyaya yake yekundipa mari ndakanyepa kuti ndasiyana nemurume wangu. Akandipa mari tikaenda kun'anga kwaaifiridzi. Yakati ndisati ndashandirwa ndigere vhudzi rekusika rudzi rwavo then ndoflasha mutoilet men'anga iyi. Ndadaro tete ndoita bonde nayo. Takati tapedza kuita bonde payakandipa chuma vatete chekuisa muchiuno chaizondipa lucky pabusiness. Asi mhiko yangu ndaifanira kunorera nayo pakupera kwemwedzi wega wega vatete tinogera vhudzi renhengo yangu yesikaridzi ndosiya ikoko. Asi ndaisafanira kuita bonde nemurume kunze kwen'angai. Ndakatanga business ndichiita bonde nen'anga ichinondigera vhudzi ndosara naro. Asi handiti unotaura nemurume wako here, ndonyepa kuti kwete handisi kutaura naye. Handina kuita mwedzi yakawanda yekuromba uko. Ndakabva ndabatwa kuti ndiri kunyepa. Yakandisheedza n'anga iya ikati unoedzerei masimba angu uchindinyepera. Ndakaiudza kuti murume wangu ndomuda asi nekuda pfuma ndozvakandipa kunyepa. Yakati manje wandiedza hauchafa ukaita mari zvakare. Ndichibva ikoko kun'anga chuma ndakachiona chichinyura muganda zvishoma nezvishoma. Zama ratete chapinda mumuviri mangu.
Dumbu rangu rakatanga kukura from there until now tete. Now rakura sendine mimba. Richipenya zvisingaiti. Ndaonda kusara dumbu nemusoro asi ngangai high school zvatsitsi tete. Kunyangwe ndikada kutaura naye inototi wakachikora nekodza angu. Edwe, inyaya yemaiwawo mungoonawo kuti mungaadvaisa kuti kudi tinokutendai nekuteerera ndonyaya dzataura muziva nhasi dzinenge dzakati pfupikei dzakati pfupikei ndozviziva asi ndozvinenge zviripo zvinotoita zvekudiko vedway ndadzoka zvakare nenyaya yemothers day ndichasiya link yemothers day mojoina pasapo whatsapp group joinai then totaura toona kuti toita sei vedway ka muve nezuva rakanaka ndatenda. Thank you for listening. Bye bye.